Makadi hamadzadiwa zita rangu nonzi Yake. Vanondiziva vamwe vacho vanondizira kumangoma, but ndinopota ndimbo create mamwe macontents ekuti munge muchiziva muchiona zviri kuitika munharaunda dzevanhu. Handini maiziya. Ndine kavidhio kandakaona paurimbo TV ka Solo Naiza Boom hanzi ane hit yekunaiza boom anotiroera mamovie akanyanya atinozimbona mukatu. So don't guys, musati maenda kurendisaenda kuratidza video, musubscribe Yake Beats ZW ndo ka YouTube channel change tichicreate macontent akasiyana siyana zviri kuitika muchinge muchiona. Tabonga. Mubva malike, mubva moshare futi kune vanhu kuitira kuti channel yedu iende kumberi. Tisi mageti user arida kutosimuka wamaiziya. Saka tikasimudzana tokusimudzwa unisimudzwa takaenda boys. Aiwa guys, saka in conclusion, timu Naiza Boom rakanyanya. Ngati subscribe channel yao kuitira kuti zvinhu zvavo zviende kumberi. Did you remember kuti channel Naiza Boom ndiyo iri kupisa in Zimbabwe? Tingati kuma comedians ndo iri pa number 1 kuma comedians. Pama YouTubers yese tingati zvedu Japraiser, from my research Japraiser ndiye ari pamusoro zvake. But kuma comments aiwa Naiza Boom ndokusupporta team ngoma supporta Yake ZW Beats apapo takaenda maiziya.